Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kusangana kwatiri kuita paZim News Beat, zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Muzuva ranhasi takagara namadzibaba vanonzi Farai Axtay Karise. Avo vane matambudziko avari kusangana nawo, vanoti ivo pomedzerwa uroyi nemhuri yavo uye hapasisina kana munhu anovada mumhuri mavo. Saka panguva ino toda kuti titaure navo tinzwe kuti dambudziko iri rakatangira papi uye chii chakazoita kuti vange vachinongedzerwa kunzi iwewe uri muroyi. Saka panguva ino regai tivanzwe vachitaura dambudziko ravo uye nerubatsiro rwavanotsvaga. Makasimba here madzibaba Farai Axtay Karise? Ndinosimba chose, muri sei zvenyimi? Aiwa, inini ndinofara. Ndanzwa mune dambudziko ramuri kusangana naro rekuti zvonizvo hama dzenyu hadzichakuonei semunhu kana kuti hadzichakudai. Ndokumbira kuti mutitsanangurire kuti dambudziko iri kuti rizosvika parave nhasi zvakatangira papi. Izvozvo ichokwadi. Inini ndakarwara. Saka mukurwara ndakaita gore ne6 months ndakarara parukukwe ndisisakwanise kuenda kuchikoro. Saka mukurwara kwandaita ndaiona baba vangu ndobva ndati baba ndokumbira mundisunungure munhu apa wandiri kurarama. Svika ndina baba wandipuma uroyi. Ndikati aiwa ini handina kukupumai uroyi. Ndaikumbira kuti tiende kumasowe kuti munzwe chitsananguro. Chero mukandiendesa kun'anga handina kuona ndapora, ndoporera kumasowe. Saka ndopandakazoenda kumasowe nababa vangu. Baba vangu ndobva vasvika bvanzi baba sunungurai mwana wenyu munhu apa vari kurarama ukuze upenyu hwari kurarama hwakaomesa. Saka ndo baba pawakaramba wakati inini handina mushonga wandakatora. But inini ndakanga ndichizvipiwa kuhope kuti baba vangu wakanga wakatora mushonga 75 vachitaura kuti ndive lake vevakadzi. Saka mukubvira ipapo pandakazongoporawo gore iroro 2014 ndo pandakaenda kumarondera. Saka pandakaenda kumarondera ndobva ndagara ikoko ndichishandawo ndiri mwana mudiki ndaitoda kutogara nevabereki vangu. Saka ndo pandakashanda gore ne6 months ndiri kumarondera ndobva ndazobuda kumarondera ndakutanga hangu kuenda nenyikawo ndichishandawo ndichizviitira zvinhu zvangu zvaitondiendera zvakanaka. Saka izvozvi pari manje ndobva ndazoenda kuGweru. Pandakaenda kuGweru ndobva hanzvadzi yangu iri muGlaudina ndobva yati sekuru yaimutionewo ndiri kurwara ndobva ndati alright tete ndobva ndatoya gore rapera paseriro musi wa12 December ndo pandakauya kuzovaona ndichiti ndidzokere holiday chapera ndiri kuno kuHarare ndozodzokera musi wa1 January kuGweru. Saka handangozokwanisa kudzokera ndobva ndangozogara paya. Saka pandakagara nawo 2 weeks ndo pawaindida. Saka mamwe maweeks aya vanga vasisandide ndikati zviri nani kuti ndite ndigare ndega. Ndobva ndatenga zvinhu zvangu. Pandakatenga zvinhu zvangu ndakatanga kuzvigarira ndega. Saka baba vangu ndobva wazobvawo kumusha vachirwara ndobva wati rega ndiende kune mwana mukuru musikana. Ndobva watanga kuchengetawo ikoko ndopa ndakashedzwawo ini zvikanzi baba wenyu vari kurwara chichi. Ndikati inini kutaura chokwadi indoda kuti watange vandisunungure munhu apa vandiri kurarama ukuze upenyu hwandiri kurarama hwakaomesa. Saka ndo patakasimuka paya pawaitsokonyora chibage paslab vandatoenda kumumvuri vandatogara. Baba vangu mubva ndavasiya varipo vachitotsokonyora ipapo. Saka vakadona. Saka kuwasha ndiye akamhanya bati sekuru vadona bvatatora bvatawaisa mumba. Patakatora mumba chekutanga tsano wakati ko ndo zvamaida kazvi ndo zvamaida. Ndikati ko zveiko ndobva ndanzi aiwa chimbobudai mumba muno budai panapa. Ndobva ndabuda mumba muno ndatoita sei ndobva ndatoenda kwaMureva. Pandakaenda kwaMureva ndikati ndobva ndaudzawo vanhu vekumasowe kuti ndo zvinhu zvandiri kusangana nazvo. Zvikanzi aiwa endai kunhamo. Ndikati vari kundirambidzira kuti usaende kunhamo kozi nemamirira zvakaita nezvavakaita iwo ndiwauraya baba. Saka ndo pandakatanga kurarama upenyu hwandiri kurarama. Saka svika pari manje handina anondida mukurarama kwangu asi inini hama dzangu ndinodzida idzo hadzindidi. Ndo upenyu hwandiri kurarama. Alright. Ndikudzorerei kumashure. Mumhuri menyu makazvarwa muri vangani uye imimi muri wechingani? Takazvarwa 17. Inini ndiri ndisikakanganise ndiri wechi5 mumhuri medu. Mumwe wacho akashaya 2019
tikazoenda kunomuigira kwamutoko musikana anga kawanikwa pataenda kunomuigira kumba kwemurume wake. Saka tobva tasara tiripo 16. Saka 16 ndowasara varipo. So kutaura kuti mhuri dzenyu ana mai vanga vari pachipari. Vanga vari pachipari. Alright. Mataura mukati makarwara kwenguva yakati kuti. Munganyatsodonongodze kuti mainzwei chii chakaita kuti muzosvika pakuenda kunobatsirwa muchibva manonzi ndi baba vako vari kuisa muusungwa? Makumbo angu ndainzwa chiveve ndichitofamba ndichitoenda kuchikoro. Vandatoti mama ina handisi kukwanisa kuti ndiende kuchikoro kozi makumbo angu akuita se akuzvimba zvikanzi zvona inungo dzekusada kuenda kuchikoro, manje kuchikoro ndokwawo kuzoenda. Saka makuseni yacho pandakangomuka ndikati rega ndimuke ndiite ndigeze, but ndakatadza kumuka nemaziso anga atovhara nemakumbo angu anga atozvimba ndakutotadza kuita kutofamba. Saka ndopakatangira dambudziko. Saka ndobva chiprofita chakazongouyawo 2019 ndiri kumarondera. Saka zvinezvi wakunditi ndini muroyi ndadya baba. Saka hama dzangu dzakundipandukira hadzichatambondide kana izvozvizvi wakungofona vachindishaudha ndisi kuziva kuti mhaka nechikonzero chacho ndechei chavari kundishaudhira. Nini ndotodzidawo hama dzangu but idzo hadzindidi mai. Maudzwa tsanangudzo dzekuti ndi baba vari kukuisai muusungwa. Mune kumwe here kwamakambofamba kusiri pakereke pamanga muri pamakaudzwa kunzi ndi baba vari kukuisai muusungwa? Ndine kwandakatombofambawo. Mukufamba ikokoko ndaingonzwa kuti baba vako ndovakakusungira chiraramo. Endawo waudza kuti baba ndokumbira kuti mundisunungurewo munhu apa wandiri kurarama. Sei upenyu hwevamwe vana uri kuvaendera zvakanaka? Asi wangu inini hausi kundiendera, ndokumbira mundisunungurewo. Saka vakazondiendesa kun'anga. Saka mukundiendesa kun'anga ndaingoisirwa mushonga chichi. Ndobva ndazosvikira napo kuti inini ndega usiku kuma 12 ndikati inini zvamuri kunditisa izvi sandi ndizvo. Inini ndokunzi ndiende kumasowe ndinamati. Zambuko rangu riri kumasowe. Saka ndomukusvikira namakaita mukuita nyaya. Saka ndobva ndangonzi ndine muroyi ndauraya baba. Saka nanhasi uno zvinotongondidyawo moyo kuti inini mhaka nechikonzero sei mukurarama kwangu. Hama dzangu ndotodzida asi hadzichandidewa ndisi kuti ndodii ipapo. Mati mumhuri menyu muri 17? Tiri 17. Vana 17 apa pamakamboito here mubvunzo wekuti nei baba vakananga inini kuti vasunge chiraramo chenyu? Ndakambobvunza hama dzangu izvozvozvo, ndakambodzibvunza zvikanzi sekuru nehanzvadzi dzangu ndakambokuudzai kuti mimi pfungwa dzenyuka handitakakuudzai kuti munotorwara njere. Ndikati inini dai ndandiri munhu anonzi anopenga ndaisakwanisa kuzvishandira dai ndiri kutorarama upenyu hwekuti ndaitoendawo ndichikumbira ndichiita sei ndichirarama mumatauni, but inini ndakati inini hazviiti, upenyu hwangu hunotondiitirawo zvakanaka. Saka inini ndotoda kuti kutozvishandira, but kwandanga ndiri kure upenyu hwangu hwaindiitira. Asi kutanga kwakaita gore rapera pandakazouya muno mugore rese rapera handina chandinacho. Pavana 17 apapa vamungati zvonizvo vari kusangana nematambudziko amuri kusangana nawo vangani? Matambudziko inini ndini ndiri kusangana nematambudziko. Vamwe vese ava upenyu hwavo hwekuti waitira zvakanaka. Chero mhuri chaiyo ndakatanga kutora mudzimai wekutanga gore rapera irori musi wa18 December. Ndobva ada kuenda kumusha kwaMutare. Ndobva aenda musi wa 24 December achiita kudzoka musi wa 2 January. Haana kungwanisa kuita kudzoka. Ndobva ndamufonera musi wa 3 wacho kuti ko indava usi kudzoka zvikanzoni ndina mari. Ndobva ndamusendera mari musi wa 3 wacho kuti auye. Haana kukwanisa kuita kuuya. Ndikati manje inini zvingaitere kuti ndigare ndega. Ndine mumwe musikana wandaifambidzana naye. Handina ndakwanisa kumurarisisa chichi. Ndobva ndazomufonera wachibva kumasvingo. Ndobva auya kubva kumasvingo bva azouya kwandiri. Ndobva ndatanga kugara naye. Saka mukutanga kugara naye ndikatongoti
mwana wevanhu dzimwe dzenguva anogona kuita dambudziko zvonzi ko sekuru sei musina kutizivisa kuti ndine mukadzi. Saka ndakangoti zvisinei ini nhama dzangu ndodzida, regai ndidziradze muroora. Ndobva ndavaratidza tete uyu ndiye muroora wenyu, gogo kufanana mutupo naamai vangu wandotaura kuti sekuru kufanana mutupo. Ndobva ndatoti sekuru ndiye muzukuru wenyu, zvikazi alright pakanaka muzukuru. Saka mushure mokunge ini ndaitoshanda kunonzi kumaChina, ndobva ndatoenda kumaChina kumakuseni acho nditoti ndiende kunoshanda. Saka pandakazodzoka kumapasti 2-1 ndichiti ndiite sendiende kunodya kumba kune mukadzi ndichidzoka kubasa. Saka ndopandakasvikira mukadzi hako kumba, ndobva ndabvunza ndikuti ko mukadzi wangu hana kumbomuona aendepi, zvikanzoni tatonzwa gogo wako watouya panapa wachitomufurira kuti siyana naye munhu anorasika njere ende anotonhonga mumabhini. Kati ko inini sinze mukurarama kwangu tanga ndakagara vanapa makambondiona ndichinhonga mabhini. Saka ndopa ndakazoti zvakanaka alright, handina kunge ndataura nawo zvakawanda. Saka phone number dzamai vake iye musikana wangu wandakazopedzisira kugara naye, ndobva ndatoti ndinadzo nhamba dzamai vake. Ndobva ndazowafonera mai wacho ndichiti regai ndivaudze kuti mwana wenyu angauya kunoka asi handisi kuita sei handisi kumuona. Saka ndopa ndakavafonera vakatanga kupopota, mwana wangu ndomuda chichichi. Iye akati ndikuenda kubasa nyangwesa kuti ndimi mama mure zvakuti auye kuno. Ndikati ndikukuudzai but mwana wenyu ndaita sei ndamushayiwa. Saka ndopa ndakazoti aiwa regai ndikupei nhamba dzemunhu anzi amupfurira wacho. Ndobva wazofona. Saka mukusvika mukufona zvikanzoni mwana wenyu tamutora muzukuru wedu anotorasika njere. Ndikati ko indogorasika njere sei, ndozvishandira ndega. Saka ndopa ndakazongoti zviri nani kuti ndizviraramire upenyu hwangu ndega. Kusvikirana nanhasi handitaure nawo asekuru vacho, handitaure nawo ambuya vacho. Saka ndo mukugumisira izvozvi ndikuzviitira upenyu hwangu. Pandinoremerwawo manext door ndikamaudzawo kuti zvinhu zvangu hazvina kundimirira zvakanaka, anogona kundibatsirawo kana ane zvokundibatsirawo nazvo. Ndo upenyu hwandiri kurarama. Ndikudzorerei kumashure. Mabva kuudza baba imimi kuti baba ndiri kuona sekunge ndimi makasunga upenyu hwangu. Baba vachibva vadona mubva vashaya. Imimi muchizvitarisa makazvitambira sei? Hamuna kufunga here kuti pamwe zvichida mashoko amanga mataura akakonzeresa kutsakatika kwababa? Ipapo ndakambozvifunga kuti pamwe mashoko andavaudza inini ndo akonzeresa kuti vaite sevadone. Asi ndichidzokera kumashure kumweya vanga vakambotaura kuti baba mazuva enyu yekukurititirai anga akwana, ukuzi maka nechikonzero ndakambokuudzai kuti dzotsirai mushonga yamakatora muri kutambudza vana mukaramba kudzotsera. Saka inini mazuva angu ekukupetai panyika akwana. Saka ndo pavakazoita sei ndo pavakazofa. Na baba maipinda muchitendero chimwe chete? Baba wainamata John Masoshana. Saka ndobva wazonamata, ndobva wazosiya, bva wazoenda kuwawa. Inini pandakazobuda kumusha ikoko wanga wakumwa wawa. Ndomamira zvakaita. Saka pavakauya kunoko gumbo ravo rakangotanga kuita black here pamusoro kusvikira narizoende kuparetwa chichi. Ndobva wazotawo vakutanga kufamba. Pavakatoti regai ndotenga magemenzi angu kumbari. Pavakaenda kutenga magemenzi avo kumbari. Saka pavakadzoka pandakanzi mama vakuru sekuru ndoda kuti munyerese magemenzi ane yababa wenyu. Baba wenyu vakuda kunamata. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndatanga kuyeresa magemenzi aya. Inini ndakangoudzwawo shoko rimwe chete zvikanzi baba vako asi ngavatange vaita sei watanga wadzotsera zvavakabata, ukuzi mazuva avo ari kutopetera, so vasati vaendera vasati vatendeuka zvakare kunamata. Saka ndaona mazuva avo izvozvi izvi vakasayana nehama dzavo, vakasayana nemhuri yavo. Ndaona mhuri ichisirwa matambudziko. Ndo maitira zvakaita. Saka mukuzosvikira nakuzodona bvazoparara.
maona tsanganangudzo idzi dzemumweya handiri mune mumwe here wamakataurira mumhuri kuti shamwari tsanangudzo dzandaona inini baba vari kunzi vane zvavakabata zvavari kufanira kunodzosera uye matsanangurira wamakatsanangurira uyu makawanawo here nguva kana kuti mukana semhuri wekuti mufambe nababa zvinhu zvavo zvibatwe vasati vatsakatika? Inini ndaiti ndikataura waitondita semunhu anotopenga anotorasika njere. Saka zvandaitaura vanga vasingakwanise kuzvisimudzira musoro, but zvanga zviri izvo zvandaita zvandaiudzwa nemweya. Vanga vasina musoro kuti zvakafanana nokuti ndaitoti varume zvina kumira zvakanaka, ngatifambei tinzwe kuti mumhuri medu makamira sei. Saka vainditi iwe unopenga utedzerwe chichi. Saka ndaingoti regai ndingoite sei, regai ndingozvimirire ndega. Ini neupenyu hwandikurarama ndewangu, ndikasausimudzira musoro ini hama dzangu dzikasandibatsira hapana. Saka regai ndikwanise kuti inini ndite sei, ndibatsirwe upenyu hwangu, kweze upenyu hwandikurarama hwakaoma. Ndotodawo kuti inini nehama dzangu tiyanane. Saka hama dzangu dzinongondiona semunhu munhu zvavo, but vanonditora semunhu anopenga. Ndo zvavari. Alright. Mataura mukati izvonizvo pamaiva muri kure zvinhu zvenyu zvaifamba. Pamakazouya padhuze zvimva zvatanga kutsakatika, zvakatanga kusungwa so. Mungapa here nemifananidzo kuti musati masvika padhuze upenyu hwenyu hwanga hwakamira, hwanga hwakanaka, maamune chakati anoti maenda kubasa roti chichi, naiko zvino chii chasiyana? Ndaitoenda kubasa ndichitobatawo mari yangu, ndichitoitawo zvinhu zvine musoro, ndichitotengawo zvangu inini zvokuti ndaitenga hembe, ndaitenga chii, but mukubva ikokoko pandakaita ndichiuya munomu zvinhu zvangu zvakabva zvasunga. Handina kana 1 chandinacho ini, handina kana chandinacho kana. Ndo mamirira zvakaita. Matsanangura mukati zvonizvo mhuri dzenyu, ana mai vanga vari pachipare, zvakazoita kuti muzova muri 17 mumba menyu handiri. Ukama hwenyu nevana vaamai venyu imimi ndo zvauri futi here kuti havadi kukuonai, vanotokupumhai uroi kuti ndimi makauraya baba, kana kuti zviri kuitika nekune imwe mhuri ndiani mainini maiguru? Inini amai wangu ndiwadiki. Wese chero ndikatoudza mukomana mukuru wacho wemumba, ndo zvaanototaura. Chero ndikaudza mukoma wangu mumwe wacho anonditevera ari kuOtaforce, anotongotiti unopenga. Saka sofa haatodi kutaura neni. Pane pakafona muswe Friday manheru achinditi nhaye pfungwa dzako dzakanyatsa kukwana, ndikati ndadi zvikanzizo niwe zvoisa pasocial media waizviisire ndiani asingakude. Ndikati imimi ndakarwara, ndikakuudza kuti mundione, but hamudi kuita sei kuuya kuzondiona, asi imi mukarwara ndoita sei ndouya ndokuona. Plus chinondorwadza ndechekuti imi makandipumha kuti ndiri muroyi, ndakauraya baba. Ko chikonzero chipi chandakauraya? Makandiona ndakauraya ndini here? Ngatifambei tinzwe kuti ndini ndakauraya here. Mukandinzwa ndini ndakauraya zvangu, ndoita sei? Chokwadi munondisira mushonga kana kunditema nedemumva, ndaita sei? Ndobva ndangofa ndoziva kuti ndini ndakauraya baba. Ndo mashoko andakavaudza. Saka izvozvi handina anondionawo mukurarama kwangu. Ko mavatsanangurira kuti imimi kana kuti ndoti inini handisiri ndakauraya baba, ngatifambei, ivo vakati chii? Havasi kuzvisimudzira musoro, vanototi ndimi chete. Ukozi makazotaura sei izwi rekuti imimi baba, imimi ndimi kundikonzeresa upenyu hwandiri kurarama, izvozvo upenyu hwandiri kurarama wakaoma, ndimi makandisungira chiraramo, ndimi makauraya baba kuzosvikira kuti vaite sei vadonhe vatsakatike. Saka ipapo zvinogara zvichindirwadza kuti sei hama dzangu dziri kundipumha kuti inini ndini muroyi ndakauraya baba. Chikonzero chacho kana kuti mushonga wacho wandakatora, handina mushonga wandakatora. Ndakagara ndakaudzwa mukubva kumusha kwandakabva, ndikanzi baba ndaona waenda asi ndazoona hama dzako dzakupindukira, ndaitongoti kutaura kana kuti kubata kwevana vadiki tichitosekawo, asi ndakazoona through akazi kekutanga
zvakatotanga 2015 ndopa zvakatanga ndiri kumaronda, ndopa zvakatotangira ndakatoona kuti upenyu hwandiri kurarama hama dzangu chaicho hadzindidi, saka ndomamirira zvakaita izvo zvinogara zvichindirwadza kuti ko sei upenyu hwandiri kurarama asiwe vamwe uri kuvaitira zvakanaka. Ndomurarama raramira andiri kuita. Alright, ndoda kukudzorerai kumashure mbichana. Matizvonizvo pamashure apo pamaiva muri kure upenyu hwenyu hwaifamba zvakanaka, mazouya padhuze upenyu huchibva hwatanga kuoma. Mubvunzo wangu ndewekuti saka zvinhu zvababa izvi zvaitadza kukuafekta here muri kure zvakazokuafektai maapadhuze? Ndanga ndiri kure ndaitosangana nazvo dzimwe dzenguva usiku ndakatorara so ndaitorota vachitokandira zvinhu zvavo, saka ndaitoshanda pandaishanda, saka ndaitoti kumanheru ndikapedza kushanda ndaitoti ndigaende ndorara chi kumasove ina handisi kurara chi mumba muno masi ndikuenda kurara chi kumasove ndichifumira makuseni ndichiita se ndichiuya kubasa. Ndonyaya yacho kuzosvikira na ipapo pazvaitika pane madhezi andakatanga kusvika kumarondera. Ndakangorara mazuva mashoma chete mumba, asi mazuva mazhinji ndanga kurara chi kumasove, but ndikarara kumasove ndanga ndisisa zvione zvinhu zvipi izvozvo, because ndairara nevamwe vapostori nevamwe vaprofita vana vaita se vaindibatsira. Kuzosvikira nawo ndizoendewo kuna nachivhu, ndizosvikirana ndizoende kuna Gweru, asi ipapo zvinhu zvangu zvaitoti ndikatobata mari yaitobatikawo zvakanaka. Asi zvinezvi pandarongoswedera padhuze ndikashanda chero ndikashanda ndikaona kana $50 apa haina chaitotomboshanda kana chimwe, inongoparara, handitomboiona kuti yaparara imari yacho. Madzibaba, ndovimba inini kuti kana munhu achinzi uyu ndimadzibaba ane mweya, sekutaura kwamaita kuti munowana hope, mweya unotombotaurawo nemi. Amusati here mamboita nguva yekuti munosangana nedambudziko, kusanganisira mamwe ematambudziko amuri kutitsanangurira panapa, nditi mobva mawana kundiso? Dzimwe dzenguri inini izwi raitondiudza kuti zvinezvi zvinhu zvazvadaiwo ndichitoisirwa mushonga, ndobva ndatonzi neizwi nguva yeusiku yacho ndoda kuti usimuke uise muteuro unoti obva waita se, ndobva warara, ndateya munamato yangu. Ndeipapo ndaiti ndikamuka ndoita muteuro yandinenge ndatoudzwa ndaitorara zvekurara zveshe. Ndanga ndisisasangana nichi nematambudziko, saka ndomamira zvakaita se azvakaita kusvikira kuzosvika pari mai kuti ndizoise nyaya yangu kuti ndibatsirikanewo zvakanaka. Nanhasi uno izwi richineni, ndichiri kubatsirika zvakanaka, zvokuti ndikatoona izwi raitoona kuti apapa anenge akupinda mugomba, ndikaenditi ndimuudze kuti avake muteuro unoti ndaitonzi izvozvi usati warara, buda panze pako woisa muteuro unoti ukadai ubva waita sei, ndobva warara. Asi usakanga kuita sei kunamata nguva dzose, ndainamata, nanhasi ndichiri kunamata. Ndonyaya yacho. Ko dambudziko rekutsakatika kwababa risati rasvika, hamuno here kundiso yamakapiwa kunzi shamwari taona baba vatsakatika, asi mushure mekutsakatika taona iwe uriwo wakunongedzerwa uroyi kunzi ndiwe wakauraya baba, ita so kuti dambudziko risasvike? Ipapo ndinoti baba vangu pandakabuda 2014 kumusha, izwi raitondiudza ndomamirira zvakaita kuti uchazopandukirwa nehama dzako. Ndikati zvino ishe hongu numati ndichapandukirwa nehama dzangu, saka zvino ndodi hama dzangu dzinenge dzichindipomera nekuti mhaka nechikonzero zvikanzi ndaonayo baba wako wazoparara, asi ndaona wanongedzerwa horo yekuti ndiwe wakauraya baba, nekuti inini ndakagara mauri kudhara ndikataura ndikakuudza kuti nyaya ukaona mhepo yako yakadai
ndinokuudza kuti ita so. Saka izvozvo pakazouya izwi pandere vakanditi wakarombera, hakuna izwi rakadaro, hakuna chiprofiti chakadaro. Vakatorombera, ndikati aiwa ngatifambei munzwe kuti ndakaita se ndakarombera here. Ndonyaya iripo. Imimi muchionawo mumweya zvinhu zvababa zvakazosunga chiraramo chenyu vakanotora chii kwavakaenda? Hama dzangu baba handi baba ndo vane zvavakabata. Baba ndo vane zvavakabata. Muchionawo mumweya imimi chii nechii chavanga vakanotora? Vanga vakaenda kunotora mushonga welaki kuti wadiwe nevakadzi. Saka mushonga uye wakabva wapanduka manje wakushandisa mhuri kuti haina chainokwanisa kuita chainokwanisa kuti iite mukurarama kwavo. Ndikati ko inini honai wamwe upenyu hwavo huri kuvaitira izvozviwa nevakadzi, asi inini sei ndisina mukadzi? Ndisunungureiwo munhu apo vandikuita se vandiri kurarama, mukandisunungura ndinozviitira zvinhu zvangu ndega. Tinozosangana chii? Tinenge tichifambirana tichionerana matambudziko pamwe chete, asi mukandidai ndina kuona tafambidzana zvakanaka. Saka mukuzosvikira mukubva kwandakaita kumusha kwacho 2014 ndakatobva tisingatombowirirani nababa vangu kuzosvikirana ndizosvike chii kugwero. Ndonyaya iripo. Saka pazuva ranhasi mhuri yenyu yese iyi iri kurarama iri kupi? Mhuri yandakawana iyo iri kukunongedzerai? Wari muno muguta meHarare munomu. Vamwe vacho vari kumusha kwaMutoko. Ndo kwavari. Saka mandanzwa muchitaura kuti 2014 kureva kuti ndo pamakabva kwaMutoko? Ndo kwandakabva kwaMutoko. Pane pamakazombodzokeera here? Kana makadzokera makatambirwa sei ikoko? Wana kunditambira zvakanaka. Wana kunditambira zvakanaka. Pandakazoenda musi wa 12 December gore rapera irori ndichitoti regai nditoendewo kunoonawo guva raMudhara. Ukozi vakandiramidza kuti ndisese ndiende kunhamo. Saka regai ndiendese kune vamwe vana. Saka vakadoti pandakangosvikawo ndakangosvika unorwara njere chichi wakaregeredzereko. Ndikati ndaigouya sei ndakanzi usauye. Wakabva wandisungira chiraramo. Mari yacho handina. Handisi kuziva kuti chavari kuvarira chaiko kuti vari kundishandisa. Handina chandinacho ende. Izvozvi kutaura kuno handina kana chandinacho. Ndaitokumbira kuti nini dai ndabatsirikawo. Dai ndabata chinomubatikawo mukurarama kwangu. Ndozoda kuzoraramawo nemhuri inoti yangu mukurarama kwangu. Upenyu hwangu hwogo ndienderawo zvakanaka inini. Ndonyaya iripo. Ndoda kungokubvunzai zvishoma kuti baba vatsakatika hongu mapomerwa kunzi ndiwe wauraya, asi pane here akabuditsa mashoko ekuti iwewe hatisi kukuda panhamo yababa? Wese vamwe vacho vanga vatoripo vakatotaura kuti imimi sekuru imimi ndimakonzeresa kuti zvisvike pakudai, chitobudai munomu. Ndobva ndatobuda, ndobva ndatoenda. Handina kuzowanika futi panhamo papi ipapo. But kuchema baba wangu ndaitoda kuwachema, but ninhau yanga iripo yekuti inini ndanga ndanzi ndine muroi ibva pano. Ndaizogara sei? Ndaiti ndikaenda kumusha ndaikwanisa kuzouraiwawo ndisina dambudziko randakaita kuti inini wafe. Asi iwo baba vakauraiwa nezvinhu zvavo. Ndonyaya iripo. Saka muchitarisa mumweya imimi samadzibaba, baba vafa, zvinhu zvavo zvakaita sei, zviripi? Sofana nhasi zviripo zvinhu zvavo, pamwe chete nehanzvadzi yavo. Yakafa hanzvadzi yavo, but zvinhu zvacho ndakazonzwa kuti zvaripwa chichi, asi ndikati zvagoripwa sei hazvina kupera zvinhu zvavo mukuripwa. Hongu muri kuti makaripa, but hazvina kuita sei, hazvina kupera. Ko nyaya yekuti mushonga yavo iri kundishandisa inini, imimi hamusi kusangana nematambudziko, asi inini wacho
ndini kusangana nematambudziko. Saka ipapo ndikuvaudza izvo vasiri kumbotora musoro kana kumbosimudza musoro kuti regai timbonzwewo munin'ina wedu kana kuti timbonzwewo hanzvadzi yedu kuti iri kuita se iri kusangana nemaproblemu yakati. Ndikati saka zviri nani kuti ndiite se nyaya yamakatonzwa kuti ndakatozviisa pasocial media ichokwadi okozi ndanga ndaona kuti upenyu hwandiri kurarama hwakaoma. Saka ndikati pamwe zvimwe ndingabatsirikewo, pamwe zvimwe ndikaite upenyu huri nani. Saka musi weFriday wacho ndakabva kumapasi 9 ndichingofonirwawo nevanhu kusvika kumapasi 3. Saka mapasi 3 ndo pandakatozoona hope ndichitozorara. Vamwe vachitaura zvakasiyana siyana vachitiudza kuti aiwa usaite waredhi yako, asi isu tine matambudziko atakatosangana nawo nanhasi izvozvizvi. Vamwe vacho havatotida asi isu tinokuvashanyira sezvakadaro. Ndikati zvino inini chandakutya kuti ndikaenda kumba kwavo ndogona kuenda kumba kwavo kuzovaona, asi chandakutotya ndechekuti vakandisira chikafu havazondisiri here mushonga yokuti inini ndiite se ndife. Ndo maonero andakutoita se andakutozviita. Asi mukupedza kuudza munhu, pane munhu akazondifonerawo kuBulawayo vatiti madzibaba munozoti ndarota imimi like muri makaungana nehama dzenyu, but mukuungana nehama dzenyu manga muchiratidza kuti imimi ndimi manga muchingonzi madzibaba yoyo ndichichi. Asi ndaona manga muchiratidza mapiwa plate, but plate yanga ichiratidza kuti yanga ine chikafu, yanga ine rice, but maratidza kuti imimi manga muchidya, but mukudya kwamaita maratidza makosora. Asi ndaona maita se makubuda furu, makutoratidza kuti makutofa. Ndobva ndangoti zvakanaka maita basa mutende. Ndobva ndafonera munguva yacho kumatikofu, kubva ndazofonerawo dzemasikati ukuzi ndopandanga ndaitawo airtime. Ndobva ndafonerawo mumwe muprofita ndikati kune hope dzarotwa nemuroti dzakati zvikati baba ndakambokutaurira kare kuti hama dzako ndaona dzakupindukira, asi zvakutodawo njere dzemweya mutsvene kuti dziite se dzitibatsirewo uya kumasowe tiite se ubatsirwe nezwi. Ndikati ina ndorambe nditori muprofita panitori ndotobatsirawo vanhu vachitoyambuka, vanhu vachitoitawo zvavanoita, asi ini upenyu hwangu wabva wanyanya kudii. Saka ndotodawo kuita se kubatsirwa. Madzibaba pamatanga kuona ndine vamwe madzibaba, saka vazonditi endai mumbonzwa pamwe vangakwanisa kuita se kubatsirayo mamwe matambudziko amuita se amukusangana nawo. Mukapedza mangwanawo, pamwe mangwana ndopamuchina ndobva ndati ndoita se ndouya kumasowe, ndorara kumasowe, ndo mukugumisira kutaura nosvikirana ndizosvike kuno. Tichida kunopendera madzibaba Axtay, mubvunzo wangu ndewekuti izvoni makatarisa mhuri yenyu nekusasumudza musoro kwairi kuita, chingava chikonzero chekuti vachikuonai imimi vari kukone muri munhu anopenga here, kana kuti mishonga yakasiyiwa nababa venyu iri kuvadzivaidza kuti vasaone zvinhu zvamuri kuona? Chandiri kutoona ndechekuti inini wari kutondiona semunhu anotopenga, anotonhonga mabhini. Ndo maudzira vaindiita. Saka kubva pese pavaindifonera vachidi makozi avo ndinawo ese. Saka ndikangoti rimwe regorewo zvazvo kana zvichinge zvazo hama dzangu dzichinge dzazondicheukawo, pamwe dzinoda, pamwe vamwe vanoti kana upenyu hwako hwakuitira zvakanaka, pamwe ndo paunozoita se paunozotanga kuuya wachikuona, pamwe unenge waitawo mari. Ndikati kana ini pamwe maybe nerimwe regore kana ndichinge ndazonzi ndazoitawo mari nemotikari, pamwe ndo pamunenge muchida kuya kuzondionawo zvikanzi iwe ukaita motikari iwewo ndoya ndozoona pamba pako paunenge wawaka. Ndikati zvakanaka, pamwe imi mamirira kudaro, pamwe ndogona kufa, imi mozodii? Zvikanzi mwachiti paguva rako handimbosvike, mwachiti zvakadai unenge warombera, vachitaura zvakasiyana siyana. Ndo mumunyaya yacho. Asi imi hamuna kumbobvera maitawo zvekurombera? Handina mushonga vandakatora ndichiti ndoda kuchiprofita, handina chandakatora. Handina kana chandakambotora kana chimwe chete. Handina kana chimwe chete chandakatora. Ndo nyaya yacho. Saka munotsinidza kuti imimi maoko enyu akachena even pakushaya kwababa? Maoko angu akachena, handina chandakabata mukurarama kwangu inini.
handina izvozvizvi dai ndichinzi munhu akaromba aifana kuti pamba pake paive nemotikari enza aiwakisa imba muno muguta kana kuti mukawakisa muno muguta woenda kupiwa wakisa dzimba dzakawanda. Manje inini handina kuromba, handina kumboromba, maoko angu akachena. Ndo upenyu wandiri kurarama. Ko makambotsvagawo here zvikonzero zvakaita kuti matima akarora kairi handiti mhuri dzenyu idzi dzikusiyei pese ipapo? Wakandipikira kubva kudhara pawakanda ndiri kumarondera. Pawakanditi hanzvadzi ukaroora iwewe ka kana kumba kwako ka ndazoona mukadzi waunenge asi haufa wakaroora. Ndikati ko makane chikonzero mimi zvamuri kuti handife ndakaroora. Chikonzero chacho ndechei? Chimbondiudzai chikonzero chacho kuti inini ndisafe ndakaroora. Zvikanzi iwe unoziva kuti unotopenga here pauri. Ndikati ina handipenge, upenyu hwangu utori chi? Utori bhoo. Saka mimi zvamuri kuti ndinopenga aiwa zvakanaka. Saka pane pawakazoenda kumusha kwemurume kwamutoko kwaGurure. Ndobva mukadzi wangu pakauya. Ndopati ndobva ndaudza kuti hanzvadzi ndine mukadzi. Ndopa wakati alright ndazomuona. Iye havana kukwanisa kumuona. Ndopa akaenda ndikati anouya chii musi wa2 January. Ndazokwanisa kuita sei kuuya. Zvikanzi handini ndakambokudza kuti unopenga here. Ndikati zvakanaka. Kana Mwari ati ndewangu asi wangu achaita sei? Achauya. Ndo maperera zvakazoita. Madzibaba, matambudziko ese amatsanangura ndanga ndichimanzwa uye ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe yange ichimanzwa. Nhasi uno rubatsiro rwamuri kutsvaga rubatsiro rwakaita sei? Uye muri kurutsvaga kupi? Kune vamwe vapostora here kana kuti maakuda kumbopeta magemenzi mombofambawo kana nechivanhu kuti dambudziko ramuri kusangana naro rekurambwa nemhuri rekuti mukabata chinhu hapana chinobuda pazviri zvipere, muri kutsvaga rubatsiro rwakaita sei? Udzai mhuri yeZimbabwe. Ini ndotoda kuti kwandiri kunamata kumasoyo kozi inini mukukura kwangu tsananguro dzangu dzakati mwana uyu akarega kunamata ndaona arasika njere. Tsananguro idzodzo kubva mukukura kwangu kuzosvikira naizvozvi ndakura kudai. Tsananguro idzodzo saka ndinogara ndakadzibata. Ndikati ini handisiye chinamato ichi. Ndinotoda kubatsirwa muchishanu imomo. Chero ndiri muprofita ndinotoda sei? Ndotoda kutobatsirwawo. Saka nanhasi chishanu handisife ndakachisiya. Ndinotoda kutobatsirwawo newaprofitiwo vamwe. Handisi kuti ndiri muprofiti ndiri muprofiti asi ndotoda kubatsirwa nevamwe waprofiti kuti upenyu hwangu tese undiende mberi. Ndo upenyu hwangu handiri kurarama. Ndo zvandotokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti wandibatsirawo upenyu hwangu waita sei hwaendekawo zvakanaka. Ko vamwe vanhu vari kutenga dzimba, vamwe vanhu vari kutenga motikari. Saka inini changu inini ndozonzi ndaita nhamo yacho yabva ichinyanya kundidii. Ndobvoti nhamo ngaizorore. Ndodawo kusanganawo nechakanaka mukurarama kwangu. Toti nhasi uno ndakupai mukana wekuti tarisanei nemhuri yenyu. Ndiapi mashoko amungada kusiya kwavari? Ndinotoda kuti hama dzanguwo dzindidewo semadiro andodziita. Ndotodzidawo ndikarwarawo ngawandifambirewo semafambiro andotoitawo ndikanzwa kuti warwarawo. Ndo zvandinotodawo mukurarama kwangu kuti hama dzangu dai dzandidawo semadiro andodziitawo ini ndichigodzifambira idzo dzichigondifambirawo. Ndikapererwawo nezvandisinawo ndikati hama dzangu apa handinawo ndibatsirewo. Ngawandibatsirewo sei pandinenge ndichikumbirawo. Iwo pawasina wakanditiwo hatinawo apa ndokuwabatsirawo. Ndo zvandotokumbirawo. Mhuri yeZimbabwe ndimadzibaba Farai Axtei Karize vanobva nekwamutoko watanga tichitandara nawo. Ndofunga manzwa matambudziko avari kusangana nawo. Munhu ari kurambwa nemhuri yake achipomedzerwa kunzi uri muroyi ndiwo wakakonzeresa kuti baba vafe. Vauya pamberi penyu kuti vacheme munzwewo dambudziko ravari kusangana naro kuti kune avo vanokwanisa kuvabatsira muvabatsire. Madzibaba Axtei Karize, tisati tavhara chirongwa, kune vamwe vanoti vanokwanisa kukubatsirai, vanokubata ipapi?
pa 0785 921 778 0785 921 778 ndodzokorora zvakare 0785 921 778 mukaona dzimwe dzacho dzinopera na 74 maybe ndinenge ndisinawo mare sezvandi upenyu hwangu handiri kurarama hwakaoma handitorina na mare saka mukaona dzimwe dzacho dzinenge dzakanda komi bheki dzinopera na 74 dzinoti 077 17 159 74 ndidzo dzimwe dzacho idzodzo ndine maline 2 bhadhi yega yega renet 1 ndanga ndimbori naro zvangu ndakaripa shamwari yangu kuti ashandisa ko line because phone yangu inopinda maline 2 ndonyaya. Kutaura kwamadzibaba Axtay Farai Karise vane matambudziko avanga vachitiudza kuti inini ndakarambwa nemhuri vanonditi ndiri muroyi nekuti baba vangu vakafa mushure mekunge ndavaudza kuti makasunga chiraramo changu ndisunungureiwo ndirarame sekurarama kuri kuitawo vamwe vana. Tinokukumbirai kuti rambai muchingofollowa muchisubscribe nekushare maprograms ese anobuda paZim News Beat. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere nchiti chisarai.